And we are live. Yes, what is up, everybody? This is Kundai, and welcome to this channel. If this is your first time in Gori Panama, don't forget to subscribe. So today we have got Mkoma wangu wa Panama. You know, this man is something else. You know, I don't shamisa. I don't shamisa. So today I managed to get a chance from his very busy schedule. Kuti wambotitsanangurira wakambonyatsodzifambisa sei chaizvo. So his name is Barnabas Marambire. I believe kana uri paFacebook you might have seen him. You might have seen my post anaisa because he's usually posting some very motivational stuff. Yesterday we are going to be having a murume anoti akatanga achifudza mombe. Hanzi kufudza mombe chaiko chaiko kufudza mombe chaizvo kuti mukomana webasa. But right now he is now something else. His story has changed. So welcome Mkoma Barnabas. Muri sei? Kuri siya mfanangu. Nice one. Nyaya uri kutaura iye kutanga nchifudza mombe vashoma vane believe because anoti uri kungofeka shamwari ngabva kung'ombe woti hanzi ndaakutora nakambani zvinei zvafamba sei. Paritiki Mkoma zvonetsa kubvuma ungamotanzi shosho ukatanzi munhu achifudza mombe shosho unotanzi. But unozoti chii here mundingini? You will be very surprised if all those big guys vakaita come out kunyatsotaura kuti asi takatanga sei because timu zhinji haritauri ka timu zhinji rongoita sokuti takangobuda kaise then tatova mamillionaire and it's the grace of God. Woshati saka makafamba sei? Ndio question iyi. Ndio nenyaya kaiwa. Vozozaona kuti ndakatanga ndine stick matches. Ndobva ndatoda iso haikuzondatoa. Ndo jene vanhu vazhinji muAfrica. Most of business people vanongotangirawo pasi, but kana une determination zvinhu zvako zvakarongeka uchiziva kwauri kuenda unosvika chete. I'm seeing some of the people who are joining us. David Tsuru, how are you? Gire Grace, thank you so much for joining us. Lynette Svanda, Zirise, Sandra Matindi, big up to everyone who is watching. Charles Manyame, Arnold Kanyuru, Gire Grace, Leonard Manyaya, thank you so much for joining us. And thank you so much to everyone who is joining us. If you have got questions, please feel free to ask my questions. We are going to be asking Koma Barnabas. So he is the owner of a company inonzi Bamlo. I believe you might have seen Bamlo somewhere somehow. And he has got college, school, college or something. Yeah, it's actually a private school, but it's a junior. Grade 0 kusvika grade 7. Even though my plans are we update kuti college, yeah. Those are the future plans. Saka no, maybe back to the story kaya wangu wachibvunza here. Magia ari kuti life inombokiya life. Nyatso kuoma so nyatso saka ndo give up. Saka unoziva dire kuti vanhu mapedza chikoro form 4 yapera and wabuda nezvima subjects zvako uchiti ndapasa kundoenda kucollege. Mari shasheka kuenda kucollege yobva yaramba kubatana. So kuti unotombomanya around kutsvaka tumabasa uchiti panguda ndikaona zvimabasa ndozoenda kucollege this and that, but sometimes unotozona kuti zvinhu zvacho hazvisi kubatana. Saka in my case inini after O level ndakabva ndaona kuti mabasa anga asiri kumuka. Ndo patangaita hondo yeminda paya yekutorwa kwemaprize. Saka ndakatongozotawo someone akati iyo shamwa ndine prize randapuwapo hendi tinoita debushing unyatsonondigadzirira prize rangu riite zviri right. Saka ndo kwandakatangira iyo. Kwakutoenda kwakutonokiya basa shamwari apa handisati ndamboziva kuti zvigobo zvinogoborwa sei miti chii. Kwakutonokiya tibatane rimwe boys kogotichiita. From there kwakunzi chii chirega kunzi deal rakaitika manje. Deal rakaitika ndakaita one of my relative. Saka one of my relatives aicrossa nyika achinda outside kubutsana.
Saka mufesi yeye akadya mari yebhasi. Anga asina mari yebhasi yekudzokeresa. Aibva ati mzee anga ari mwana watitisi yangu zikanzi mzechi kule hendi yetu yese kubotsana ndakutsvakira ichi basi. Wana basa ende ndinoshanda paizvanza munoshanda mugaraji kuri. Ini kwakutora ndinda keshi kwakutora mari yangu yese yandaita masavings ichibva kufamu kwandaigobora mitu. Kwakutora mzee kwakubaya kwega. Izvo mzee hakuna basa raririko. Mzee ari kutoda zvake chi mari ada kukwidziwa bhazi. Chati tinosvika kwekuya kwakuti basa zvikanzi conduct haisi kubatika. Apa kwainaya ndonguva yecyclone ilinika paya kuri kune haisingaiti hakuna kana mapizzi obva anotsvaki kana anything. Ndikasaka ndoita sei iye achibva akolekta mari dzake dzaikorekta nevanhu zvikanzi ainiplenda kuti ndakutobaya kumarai ndokusiyai kuno umana handigoni kutodzokera Zimbabwe. Kutodzokera kuZimbabwe changana handigoni chiri chekuna ndasiwa chimwe chimukuru kuchataingo chavairoja chamwari anoti live chema uri murume mukuru. Saka actually I was just 19 here. Saka achibva tati ndoita sei ndikati kumarai handisidzokera. Saka now what happened achibva anditsvakira pane chimwe chispoto savanoti chispoto chishabhini paitengeserwawa ndobva ndakatsvakirwa basi changa zvanzi noinda nemudhara weunorisa mombe vakomana kwakutobaya paya kwakunorisa mombe and salary yacho vanoitambira shoma shoma. Kwakutorisa mombe vakutorisa mombe full time shamwari. Apa mabromani aimanya aiti chuchu kana ona wamudondo shamwari apakaipa. But you know what I like about that? I took it as a foundation because I was working and saving money. Chingo save money. Inini honestly from day one, I wanted to start my company. Regardless, I remember even teaching which course in my form 4. Ukabvunza timu rangu rese rokutaura kuti mvese aingotaura nezvebusiness. Nditira kuva recruiter, hatite business guys, tidi commerce. I love the commerce a lot. Saka kwakutobva paya kwakurisa mombe ndokubva ndazowana rimwe price ranga rinani ndokubva pandairisa paya kuenda pane rimwe price ndokutanga norisa ipapo chiseva mari mari inotosevheka era mani tosevha unoda mana bhozika hama anonga titodawo kana malessons ekusevha mari wezawana shamwari mari inoda discipline because if you are not careful mari inokuita kuti right now do you know kuti character yemunhu asina kana $100 necharacter yaanozoita abata $100 zvakasiyana kana kastepi kanochinja kana munhu mune mari. Andochokwadi. Saka I think mari inoda discipline. Ukangoita discipline unokwanisa kuseva. Because actually what I did, I survived with very less and more of my money ndo yandanga ndakuita zvekuseva. Inini honestly I don't want to lie to you. Vanhu vakati hasi wazobudirira macompanies avapo wakungonyepa but I've got quite a number of people I was talking to kudhara kwacheko nchivatira ndinodaita business vachindiseka. Do you know there's a friend tatine rimwe team so ibva ndavati guys inini I tell you the truth patiri tese takadai by then ndanga ndiri kusenda ndakusenza muconstruction company and then amafirst andaitira nezvavo aiva maticha kati varume ndichakutangirai kutenga mota plus ndichakutangirai kuroora plus ndichafuma kambani yangu vakaseka zvikanzi you know what iwewe kuti ubude pamanyuzi panoza unenge waita sei unenge watoba vachitsvaka a serious criminal because mafesi boy but look I didn't lose faith saka ndakaramba chingova very determined to save. I think if you're right now I believe in saving. Zvadaro ndichibva ndasenza muconstruction company I was very determined by luck ndango ndichisenza muconstruction company yemachina I think ndakasenza only 1 month the second month nobva vandipromote saka ndanda kufamba nemachina mota chona kuti construction dzofamba sei I was involved muzvo zvemasetting out procurement and all that. I think that but mamsina qualification handiti bwezi mamangobva kuchikoro chama ndangobva kuform 4 ndonyaya iripo. Right now ukandibvunza kuti qualification yako chandinacho i4 certificate ne driver's license chamwari ndo zvandiri kurarama nazvo izvozvo.
manje fana noza zvokuita zvokuti chi sometimes unoinvitiwa kane maorganizations vokuita guest of honor kana kuti vokupai certain position inoda introduction saka vakubvunza biograph manje kuti ko saka toti kudii ndoti aiwa ingoti form 4 nedrivers venzi zvadokwana zvanzi akana hamuna beri kumbozoitawo rimwe digiri yeah. aiwa noti kuti ndiri kudhisa nemadhigiri waona but ndingotaurawo reals that's my experience yeah ndizvozvo saka that's the story because right now wakutara level rinenge raanemunhu kuti shamwari kutenga mota kudii nedutu revashandi ya operating all over like right now ndikutotaura newe ndakatogara zvangu pabalcony pabalcony ndakatogara pabalcony shamwari saka wobva waona kuti ko mukomana wemombe aita director agara director saka makazita sei nemachinese pane pamama pemachinese makazodini machinese makufamba nawo zvakazodini actually I think that's when I get a good exposure saka ndawana exposure yeah I use it to my advantage ndakabva ndaregister my own company kakubva ndatanga kuita ma operations related to construction brick mold particularly hardware. I think since then it was somewhere around 2005 up to now it's the same type of business and ambobuda business because it's what I understand better. Saka ozatika zvikunyazonetsa alright saka mari paitore necapital because vanhu vazhinji vanotaura kuti business rinotanga necapital mama ane mari yakawanda here munokwanisa kutidza kuti hai ipapo ndandaunganidza kana kuti 100,000 pula kana ndandaunganidza 10 pula kana kuti chii. No, it's actually funny. Let me tell you one thing. Kutanga business, according to my understanding, akudi capital. What you need is a proper vision. And it wait a vision yako iri bo, wait outline a strategy to shashanda say. Saka zvemari zofana kuzouya later. Because if I can tell you, I think I had something like 1,000 pula. 1,000 plus is more or less $100. Hey, how does it because I had a vision in Zakazakaitik. Ndakabva ndinofaceisa kuveterinary anga ane chimota chake chistallion ndibva ndaenda ndamuapureka shamwari ndihaisire chimota ichi ndechingozokukandirawo mari here and there saka achibva andihaisira chimota chiya but it was not in good condition achibva andihaisira chimota chiya ndikutombofunga one day ndichiperekedza bhebhi nechimota chacho chibva chandidzimira murodhi apa takusvika kudheni kwavo changanona amaona saka ndo chimwe chandakashandisa ichocho ndichihaya kusengaona riversay ndichiita mabricks. I was actually involved in the production kutoita dongi work chaiyo kutosimba chaiko kutoita basa kwete zvekuti tanzi unenge wakapfeka suti taitoita basa nesuwo kuti vakomana vaitite basa uya all kati titomodha mabricks taimodha tese kana kuti tenda unotakura mariversay ndaya taitotoisa tese tichiloda mumatrack. Saka even now pandosvika kumasides anditi most of my employees they don't know my background saka vanachitora kuti hadzizivi rega tingonyepa kuti chi bag racement raita mabricks mashoma kati tatichingoplastawo tapedza chichi havasi kuzova kuti ndokwandakabva nako aiwazi ndaitova senior dhakaboy vanozanika story yenyu pana vanhu vari kubvunza panapa vari kutanzi chimboyazotiudzei kuti mainyanyosevha how much hanzi maisevha sei hanzi wainyanyosevha how much kana kuti how tell us more pamwedzi waisevha mari. Okay, let me give you a good breakdown which is real not just theory zvandaita izvo. At first sika pafamura ndaishandira itambira inini 130 saka 130 pula it's more like just kana kuri kuma USA $13 I think so. Around $13. Around 13. But by then rate yepula ne hours dollar yanga iri pa kuma 9 between 9 and 10 saka 130 it was about 1,300
ndizvo, am I correct? Ndizvo yanga about 1,300, and by then maticha emunomzimbabwe anenge aitambirawo kuzvi 1.5. Alright. Saka ndikutira kuti unyatsokuunderstanda value yemari yachona by then. Saka zvandaita manje can't talk a good figure. It was not that bad. Saka zvandaita manje nini ndaiti ndikatambira mari yangu because ndandisingarendi ndisingatenge food, I could use only $30 pula kutenga sepa nekumbotiwo musi wepei munhu wombomwa uchidrink. Kune mabhanzi ukabvunza vanoenda kubvotsa, kune mabhanzi anonzi magwinya. So magwinya saka munhu aimbozvitengera utenga coke nemagwinya wombodya kuti ichi mwedzi wapera. Then what I would do with the rest ndaiseva. I don't want to lie to you. Saka in 130 ndaikwanisa kuseva 100 pula, which is actually a lot of money by then. Ndaizoti pakudzoka kumba paya kune magumbezi aimbotengeswa dzara ainzi macomforter. Saka ndaibva ndatora mari yose achi ndoda macomforter, ndichisvika kuno Zimbabwe ndichidi ndotengesa macomforter yakundipa more money. I'm not sure taimatengeswa mari. I think taimatengesa kuma $150 kana $300 something. Saka waizoti ukaenda macomforter ako ari 10 watita maungu tosumagula zvako yodi wotengesa then wobvaita cash iripo. Saka madizera saka yanga isiri nyaya yangoti mari yekuseva chete yaizoitawo ichitenderedzwa. Yaizoitawo ichitenderedza. Alright. I'm seeing some people. Pana vamwe vada kupinda muconversation. Hanzi tinoda kutobvunzawo. I believe it is good because we need to learn. Ndinotombonyatsodzidzisa kuti zvinofamba sei baba. Pana ari kutanzi, what's your business about? No, currently we are actually doing a lot. We are doing hardware material supply. We are doing construction. I've got a private school, but private school kundina partner wandinaye. We are two. And then we have got Minek Holdings where we are doing my solar panels. And currently we just introduced Tukita Tashu Milling Takugaya. Saka what else vandasiya? Pane tumwe twakawanda manufacturing. Saka muruti construction handizi. Then private school. Yeah. Then hupu. Yeah. Chichinga futi. That's no brick molding production. Brick molding. Saka former business so far. Pane futi supply yema hardware handizi. Yeah, yema hardware supplies, yes. And without forgetting yema solar panels. My solar panels nema. Yema solar panel. It's about 7. Tango to my entities. And then you know what, Kundai? We are trying to also benefit to the digital market. Sagatini app we are trying to develop. With this app is going to be super cool, especially economy in Zimbabwe. Toda kuti app yeduka ikwanise ku manage ma taxes. Kwete zvokunzi hanzi ma tax ano aiwani vanhu vakafuma chete. Anyone can use our app achihaya tax as low as even 5 bond kana 10 bond. Saka ichiri under cooking, iri kuya very soon. I will tell you about that. Hey! Akumana uzatika ndoko kana paino vanhu vari kuona vanofana kunge vachinyatsoona kuti vozokuona kuti funga kuti dei anga aringo munhu ari kuwana mari neconstruction angadei aringoti hai sitatowana mari zvatopera zvangu zviri kufaya. But look at this guy, he's doing my business. Ndaverenga aringanga kusvika kuma7 kana takuisa app inenge yatora H8. Someone is asking kuti hanzi for dollarization. Hanzi, can you ask kuti dollarization iri kumaafecta here in his business? Yeah, ndingangoti hangu honestly what happened with our financial system in Zimbabwe yakatirova big time. We lost money. There's a time yataidhila nema-parastatal nema NGOs saka vaitibhadhara in forex. All that money yakangodissolva pakaitwa 1-to-1. Saka like anyone else takarohwa big time. But I think maybe going back to what you mentioned, nyekuti mabusiness akawanda. If you've got so many businesses, machance okusavha aripo. Because panorohwa imwe department inosara ichifunction. But padollarization someone takarohwa. I'm smiling because it's just something nice. In 2018 October, in 2018 October, what happened? Pakaitwa dollarization. Most of the business vakambosiza vakamira kutengesa.
So I understand I was outside the and my manager achibva andifonera akati murungu kuno kwaipa mari yamiswa chichi. Saka I had some people who always advise me vane knowledge very nani. Saka ndakabata my advisor ndikamunza kuti woman zviri kuita wazobva kutoita sei zvikanzi iwe Bhamulo tora mari. Saka what we only did by then takabva tati isusu tiri kutengesa kuna anozati akwanisa kutengesa efigure isingaiti kuti nditaure panapa kapedei akaunti ndichipinda mari zvokuti ndaishandisa kafoni kambudzi kakaya ndichida kucheka balance kana manamba anga asingakwani pascreen kutange calculator kunginyora namba ungiyangonyorwa chiita kunge namba dzechituru pashamwari iri balance iri muaccount. Saka what happened immediately vanhu vakazoona kuti no RTGS riri kushanda ibva kutanga kutengesa. But shamwari anozoti kwatataura kwacho kwakava very far. I remember 2018 December one day tine matracks mamwe aibva kuBotswana mamwe kuSouth Africa magonyeti akamira pashopu achida kuofload. We were so loaded in every way. I think ndoimwe time yatakati simukireyo. Saka manje zvakazonoitika padollarization papa in the process rakazouya rikatsvaira manje mari yose yatakaita paya because waikwanisa kuti wahodha zvinhu ka wakudzokera una supply wana price yava times 2. Mari itachikwira kapaya. Mari itari kukwira and then kunengone I think by then tatine close to 260 employees. Hey, a fleet of trucks. Now you are in the middle kuti waita investment yakakura economy yava kucollapse woita sei. I think ndo panozoita vazhinji pavanoita stroke ipapo because unochara investment unongochara investment yako shamwari. Pfungwa dzoruza pakadaro iwe unyatsoti iwe una mari yese yangoenda just like that kuti mari hausisina. And shamwari pane pashi ananzwa I understand I was actually driving musi wacho nainge ari mandi ndonza hanzi minister vati mari dzakuita 1 to 1 indai muno withdraw manya kufonera mabank managers kuti varume ndoda kudira cash aiwa history yekambank mari apa iri kuluza iri kunzi yapuwa deadline yose inenge yangova RTGS. Saka aiwa pakauma ndezvimwe zvinhu zvatinongota enjoy hedu semabusiness people. Pane ari kubvunza hanzi ari kupi masola hanzi ndoda masola anosimudza zvese. Masola akawandisa kuti masolas muHarare Shavane Mberengwa Felabus. I think what the person can do immediately after this conversation can send me a text because zvatinoita pamasola tinotuma our technical guys vonocheka consumption yema-appliance kuti anoda energy yakadii tokwanisa kupa recommendation kuti unoda inverter yakakura sei mabattery mangani nemasola mangani. But otherwise I know it's so cool, it's a good business. Yeah, I'm seeing someone futi ari kuti hanzi hardware iri kupi ndoda ma-aluminium windows. We have got our hard manje takuadvertisa kamanje tichaida kuita nyaya guys. All right. Unoza kuti ndive fair kuplatform yako kakundai inini rega nditi ndichava refair kusales department. All right. Because vamwe vanhu vari pashutdown vari palockdown vari kuda nyaya ka saka tikaadvertisa wondidzosera zvekubusiness omana. All right, no problem. All right, saka vanenge vachida munozongoconnecta panumbers is paFacebook as well kana paInstagram hatiti munoenda kunobvunza zvamunenge muda kubvunza zvese ipapapo. So ende mangwetedze kuti mukasamukoma kundai kucommercial vakavanozondichaja akava takuita business is no longer social. Hacho atenda kunoda kurowa mari. Right, pane munhu atanzi can you give us matips ekuseva mari? Hanzi botipewo matips because ikozinova mananga mari haisi kuseveka zvekumhanya mari. Let me give you a good tip shamwari paissue yekuseva mari. I learned this ndakambotishande nemamissionary ndiri volunteer. Saka papa this lady anonzi Barbara. I always call her my mom. She always comments on my Facebook post. Akandipa a good lesson. She was going to the Delta in Botswana for a holiday. Even I'm thinking, can I go with this? No, I took a long time saving for this journey. Saka it's enough for one person. But how do you save? Someone akandipa theory which up to now ndruka sense. For your information, do you know that I'm starting number 2 alone in my life? Someone in driver mom.
ndikudriva majakwa matsva vaka upstairs ndiri kukudza business handina kana loan yandakambotora never saka saka achibva anditi nini, you know, the secret for savings like this, I'll give you two types matips ekuseva. Save yekutanga ndeyekuti kana uri munhu anoita business, no sorry, kana uri on salary basis. Let's give an example right now muZimbabwe toti uri kutambira iwewe. It's difficult to work in RTGs because iri kuluza value. Rega titi kuma US dollar uri kutambira $500 iri usaka, and then uri kuda kuseva. Considering our banking system zvavo kukanda mubank mawani hatimbotry chomuhomwe. Look, I'm not advocating to vanhu vasaisa mari kubank, but ngative realistic. Chomuhomwe zvaungaita iwe ndezvekuti you cannot save a huge amount, a huge percentage of your earnings. Tomboti for example uri kuwana 500 wakuti uda kuseva 250 hazviiti, haibudi, because uchaiteera mari yachona before few weeks unoiteera ukanerova yese ukaiteka. Saka the secret pakuseva ndezvekuti choose a certain portion yaunokwanisa kuisa aside and then ignore as if it doesn't exist. Saka tomboti iwe uri kutambira 500, you can afford kubvisa $50 weikanda paside kuti ndiye masavings. I'm sure unokwanisa kuignore kafiga yakakuti anochi doesn't exist. So if you can do that every month, do you know that in a year unenge wasave almost $600? $600, But the secret I found about saving, the more you save mari ichiwanda muma savings, amen unobva wangofila kuva encouraged kuramba uchingosave more. You can find out kuti wakukwanisa ku increase from the $50 to $100 zvisingacharwadzi, because inopesera yava a culture and a system. Then toti hatichimboti wo uri kuita business, because kana uri self employed kuseva kunonetsa koda display. Kana uri self employed, I think what you can do ku understand what you call net profit. Vanhu vazhinji havazivi chinonzi net profit. Net profit. Oh, net profit. Yes. Ari kungoti kana achitengesa masolar panels ake achimatengesa toti roughly $200, munhu yotenga masolar 10 opuwa 2000, akutesa muhomwe as if imari yake yose. Handikona. Saka munhu calculate kuti pa 2000 nditengesa masolar 10, profit yangu imari, pamwe profit yake $20 pasolar imwe nenyu. Saka zvoti ukatengesa masolar 10 yako iwe cheche mari is what is 200. Iyo 1.8 belongs to the business kuti uite restock. Alright. Saka timu zhinji ndo parinowira apo. Zvakafanana kuti wopuwa vamwe vanoita zvematenda zvezvi. Wopuwa iwe tenda re1.5 million. Wopuwa 30, most of the time vanopuwa 30% deposit. Unoziva kuti munhu anoita sei? Anotora 30% yobva amanya naye kunotenga inechi Range Rover. Autobiography chaiyo yakaita seyaginimbi wototenga munhu uya naye. Asati amobilize material, asati atenga anything to do with the project. That's why you find out my projects are anowa, they are not able to deliver. Saka my secret ndeyekuti know your net profit. Kana waziva net profit, wosave from the net profit. Tomboti nini in our business, our markup is 30%. And then out of 30% into your gross profit, tikazobvisa tumwe phone bills, rentals, tokosasara tiri pa 20 kana 15%. So that is what we call take home. Kana kwa kunoseva, I would calculate using the net profit. Ndoseva mari. Hey. Pakaipa muri kudzidzisa mudaro. Mozozatika pane kwenyaya futi yanaenda kubvunza. Pana vatara kuti ukaita mari ka varume ndisi tine problem yefanike maZimbabwe edzi hanzi tinowanza tikaita bhegi ka teta kusiya vakadzi vedu vateta karoora. Zvombofamba sei chokwadi here? No, unoziva kuti chiripo ndechekuti kudeka rega ndikutaurire chokwadi. Once bhegi ravapo vanhu vanoriona kuti bhegi ravapo. I don't want to lie. And unobva watanga kuwana kamwe ka respect kuti sometimes ndozvibvunza kuti do I really deserve this kind of respect andiripowa nevanhu kana kuti munhu ari kuda kuti kuwana something out of me. Saka once wava nebhegi respect inobva yavapo and you are now recognized. And something that happens chero wanga wakashata sika ukaita bhegi unonaka.
You look handsome. Saka anything chiri handsome ka chiri adorable saka munhu sananga achida. Saka zvinozeta ndezvokuti panoda discipline manje because kana ukashayiwa discipline you start to move from one wife to another, one woman to another, one woman to another. And noti bhegi riripo enda uchivavakira tudzimba mukati muchivaka tudzimba nokutenga tumota kuti udi because bhegi riripo. But you know actually what is helping me to overcome that challenge? It's a personal experience. You know, when I grow up, honestly, at some point of time, my dad was not nice to my mom. So I could see my mom crying. I could see my mom going through all that stress. And I remember, I think I was doing grade 7. One time, I was not mom's right. I would not want my wife to go through the same. And so that mukazi wangu achike kubata phone yangu kana kuti acheme achiti anzi ndafonerwa nesmall house kana kuti acheme zvinzi handina kuzorara kumba ndakugara nesmall house vana votadza kundiona kumba look, you don't need that drama, man. Especially after struggling from the grassroots wotonhasi wava a person kwakuita rule out everything wobva wazvikanya nekuda kweishiko my guys. Hanzi ndipasita niko vanoparidza mumastreet hanzi gedhe nderimweka zobva ndionogohwesa sei saka wasasorwa chinja mabhegi ndamagohwesere chete but ndezvechokwadi ndezvoti gedhe nderimwe because nosati chika hanzi zvosiyana vanhu panofanirwa kuti rimwe gedhe rine maneti anenge akanyatsoda so rimwe rine mamwe anenge ari blue. You know what, Munina? I'm not much experienced in that line. And this is hangu kukomenda, but from my understanding, get in there, get in the one. Get in the one. I was that chica. If you manage, you are managing. Nobody was that one. This is the way to marry. Did have that roti. Kabivika got to David Kautokatika wonder feet. Was I 3,000? They got 4,000. Urakatika wonder feet. I don't know how logi like a flat in town. So I told you there was a man. Was is it a millionaire? Mawira arikuita shamwari ndikutokuona uchinterview na Bill Gates very soon. Aiwa urikuya push yako chandakakuona una profit the millionaire few times ago ndikaona kuti amfana ari kudoenda kwa. You remember I think so. You remember tichitanga kucommunicate, I think that was 2017 or 2018 somewhere there. You heard the vision wakasiyana nokuti mukoma ngatidai but ndakoti amfana ndambomira man but ndikutoona tike zvinoga tichatozokumbira manhamba ako kuvanga kuti umana ndoda kutaura nase aiwa sure plus tikaassociate nemi kudaika because zvinonzi your association ka inoitawo kuti usvikewo pamwe pari bhuku inomotivate. Ndichitanga kusangana nevanhu vane mabig names, I really felt so motivated. There's a time andakambosangana, he's my mentor, I'm not afraid to say his name, and I'm sure even kana akatira naye anotofarawo kuti mufanaji. There's the first time andakatanga kusangana naNigel Chanakira. He's someone and I admire, looking at how he established the bank and my business is like a good business theory. Plus, when I look at him, I groups and strive masiwa. I think even when the time and I strive masiwa, I wonder go far. You know, so associate with people vanish. It's a good atmosphere. Nakambo good there. Nashi ndakambokuziva kuti there's a time yatakamboenda musame room nemabillionaires, you know, it just feels good. Choro wako usina billion ka the fact that muri looking in reality pano nepapa wakatasana Jake Mama, and I was like nana akatasana Banki Moon. No, I saw Banki Moon pa video ya Mugabe sometime. Yeah, President Mugabe sometime ajiti Banki Moon tell them to shut their mouth. I was like, is it possible to ngambosangana vanhu vakadai mulife? But last year taiva navo shamwari 2 days sinaiva kumana ndine here mufana irisa mombe ari kupinda nemadhinga. Aiwa, your story is so motivating, Baba. Because
vanhu vakawanda kuti isusu tinowanzobhiliva kuti haisi takabvawo kwamuriwa kuchitowa kuti tikadzidzawo kwedu tinobva kuzumba tingatozonzewo shuwa here kuti like kuti mwana zvavane baba I'm actually so much motivated because ndaitofungidzirawo kuti it's not possible kuti zvinhu zvikwanisike but I'm seeing some people who are doing it and you are saying kuti makatomborisa mombe kutongofamba uchitoti iwe dzoka uya tina mombe but right now makatomira pabalcony redeni remari yakasviba. Ndakagara pabalcony mfana wangu. Asi, do you know who I blame? I blame those well established business people. Vanhu vane mabusiness havakwanisi kubuda. This is now a serious note without jokes. Vanhu vane mabusiness vava successful in life. In most cases, havadi kutaura the other side of their I don't know kuti vari ashamed here kana kuti, but look, your true story true struggle yawakaita uchisimuka. That's the real story ingakwanisa kusimudza munhu ari kubhinga uku kana kugokwe. I'm just saying go because ndinowanzirwa zve, but munhu ari kugokwe ndozona kuti iwe inini panapa ndikufudza mombe, but pane mumwe muchindi ari kuti yaimbofudza mombe ka, you become his role model. Saka natiri right now indikaenda kuvanhu vanofudza mombe ka, they are I'm one of them. We can relate because ndinoziva kuti mvura ikatanga kunaya uri mudono wemombe unoita sei, zvinhu zvataita. Saka tinokwanisa kuti tanyaya tikawirirana, and I know kuti mombe kukama mukaka ungakama sei kana mimwe minyadzo isingabudi mukaka unotiita sei, ndo nyaya dzedu dzoti tinokwanisa kurelate right now, handi tiri kuona. And then munhu iye akakwanisa kukombeya anokwanisa kufila motivated. Saka let me not give up. Rangu zuva richadi richasvika. Ngandingoteya kudi kuseva zvataura namukoma Barnabas kuti nganisevhe tumari ndotsvakawo mukana ndoita business ripi, because saka what I'm trying to say ndezvekuti these people vava well established havatiudzi chokwadi. Ndo chokwadi. Havatauri. Havatauri. Unongonza asha mari inotsvaka mari. Say Kundai, can I give you a challenge? Please, imbotreya kubata I'm talking of people vari munonzimba. Imbotreya kubata machinda akata either Ginimbi kana Shingi Munyenza kana Naijo Chanakira or anyone vari well established vatinoonawo. Womboita conversation kuti amadhara angu imi mbondiudza kuti zvakafa. How did you first get your first dollar? Mukazodevelopa sei kuti ite $2, ite 5, ite 10, ite million, tingonzwa kuti lisi umwe munhu angangodzidzawo kuti mari inotsvakwa sei. Because isu tikaona muchingospenda ka tobva tatozvirumura toti hai isakuspedu uku ndikwana Bamlock isatidi hatikwani ikoko, yet that's not the case. Hey, right. Saka tomboti pane vanhu vanenge vachiona izvi zvanenge vachindofarira construction industry. Munogona watochi about nyaya dzeconstruction industry. Construction industry ka igame rine big ndo chokwadi. Ona kuti takazvarwa kuchingovakwa kenoti akura tava kuvakawo. If I can tell you, pane secondary school iri kumasvingo yandakanovaka library. According to Zinlaka, that's the biggest library in Zimbabwe schools. Pachikore ipapo I found out my blocks aripo in a long time ago, kuma 80s. Akavakwa nemuzaya wangu. Pane muzukuru wangu so andakapiwa zita. I was named after him. I was very shocked. Saka muzaya sasda vangu ndo vakaka mablocks ndauya kuzovaka chiblock. Saka in short what I'm trying to say is kuti kuri kuvakwa nhasi kucharamba kuchingovakwa zvichingoenda mberi. Saka construction industry nebig. Asi manje inouya nema-challenges ayo. Ma-challenges anouya neconstruction to get the right people to do the right job. It's a challenge. And if you can mess up a project, in most cases you take all the costs. Imagine it's a double-story building, then yotanga kukreka wonzi putsa. It's at your cost. Saka ndo ma-challenges zvawo aripo, but ukakwanisa kumanage construction haisi industry inopera. Indori industry yekuti vana vati kutozvara zvavanda kutozovakawo. Hey, right. So kana paina vanhu vanenge vachiti anzi ndikushaya business rekuita iyo construction, ende paritodza hapana need yekuti anzi unofanira ndo ine $1 million kutanga, handizvo? Construction unotanga usina.
unoziva kuti construction pakuti kudii construction tingangoti zvakafanana nekutsvetswa shamwari construction unonotsvetsva client ndiyo ine mari iwe hauna bhegi saka iwewe chaunoya nacho I think you should bring the knowledge then client yokupa client yokupa mari vanhu vakawanda vari kuchema chiti build hadi yatiza nemari yangu because isusu mabuild hatina mari manje saka isi tinotsvaka basa kana tatsvaka basa client ndiyo bvisa mari saka industry yeconstruction simataura kuita it doesn't need much money to start but ine ichingodawo kuti kana wapinda muconstruction paunochiona tumari paipa achitenga zvakaita samascaffold mabhara mashavels nezvimatrakiwo zvekuzotakura I think ndo zvine zvingozodikanwa but construction is a good industry. All right. Nice one. Mozachika. I think tokanza kuwana here kuti koma because tinozobvunza pane nyaya ndaubvunza personal life kuti because amuna unyatsofati dwe pamatara nyaya yekuti unoita sei kuti usazoita izvo zvekuti unongochiti ukangodai wotenga kahodha fiti uisa musikana ungodai so unoita sei because zvakaoma. Okay. Look, no, ndandiri kuti nini it's discipline. Let me tell you one thing zvandakaona inini. Kuita musikanzwa it's easy plus konakidza. Ndochokwadi. Hatiri kunyepera. Hamukurevesa. Kuita musikanzwa konakidza. Kuita musikanzwa konakidza. But what you should have inongodawo self respect nediscipline shamwari. Kuti hai no ndiname ndimkumba ndezvivana and then vana vanofanira kuti vachindionawo nerole model choro maybe vakanofanira kukutrasta shamwari kuti chi Facebook but manje ukaita system yekuti ukangoonekwa chitotaura nemusikana kumbari tonodyi rinopisa kunzi ndiani zvingabudi saka panoda self discipline because kuti titi pane recipe hapana but vamura ipamurooneka recipe mukoma mwezi handi kunyemerai paunongochipamba kwazatika uine bhegi ka vanhu vakaziza vati dzine mari idzi fanike hadzadzi dzedu idzi mainbox. Let me give you a good example. Do you know in a month I travel around Africa, around Zimbabwe, and most of the time if I'm not home I'll be sleeping in hotels and I think let me say this, it can be a recipe. It can be a recipe. You have a busy schedule. My schedule is so busy. I cannot afford to lose a minute. I cannot afford to lose an hour. Saka ndichimuka makuseni zuva rangu rechitori busy. Vanhu vanodhila neni mubusiness, they will tell you this. Tikati appointment, I can give you up to 5 minutes dzekukumirira. But then after that I have to go because ndine umwe munhu anenge akamirira. Saka ukaita a busy schedule, zvinokwanisa kutapudza misikanzwa. And a busy schedule, it comes like this. Uka-establish a business. Pane pokuti unosvika pakuti business raakuflowa richadi more for your attention. Kazhinji ndo panoitwa misikanzwa because bhegi rei richipinda but iwe relax, you are doing nothing. Hauna zvekuita. Saka that's why uchiona kuti nini most of the time I develop new ideas every day. You do wonder kuti saka mukoma, how do you manage Muruti mahardware, Muruti mabrimod, Muruti construction, and then like now construction were all over Zimbabwe. How do you manage? How do you do all that? It's a busy schedule. Saka, in my hands, I have more than enough to worry about any other things. Because 8 hours is not enough. So I work 24 hours. So which is one of my time and ndakumbomanya kubhebhi apa mukadzi anoda attention, vana vanoda attention, busy roda attention. Unenge wakatosimba cha. Matudza vakomana kana paine ari kuona zvinhu izvi guys. I believe kuti ukaona wakuzinda unoitawo zvipande ukaita busy ende moza zvakanakira kuti ukaita busy futi ka unenge wakutoita more and more money futi handizvo. You become productive. Do you know kuti inini ndichitanga gore ukataima yacho ukacheka mafacebook page ako ndichitanga gore ndinoita maresolutions and ukataimira maresolutions aya panonopera 12 months ndienda accomplisha almost 99% and ndinokwanisa kudevelopa other ideas along the way. Saka my week is scheduled, my day is scheduled, my year is scheduled. So I cannot afford to lose a minute. I was telling you about traveling, Kurarama hotel, flying around and all that. You meet a lot of people and you meet a lot of temptations. But I think if you
if you are determined, une tight schedule, uri busy, somehow your mind focus on productive things. Ungozvudza kuti I cannot afford kuti ndakuregera business richienda because pane small hours uda unoonekwa kwaRusape, kana pane small hours uda unoonekwa kwaMutoko, kwakutodira full tank, mukuru wakudriver ndako chisiya zvinhu hazvibudi kama. Mozatichika, I don't know, tinokwanisa here kukuwana futi mukoma bwezika pane panoda kuzonyatsobvunza panoda yazoita kanenge kalesi kutsanangurira kuti kana achitanga business ndoita sei, bwezi tinozombonyatsopinda iko kubusiness chaiyo chaiyo kuti kana ndine kambani yangu ndotanga sei, ndinohaya sei vanhu, ndinotsvaga sei vanhu vekupinza mubusiness kana kuti kufaya vanhu, bwezi iyo minyaya inonetsa unodzinga sei munhu basa dzomaoneka wapinza hama chichichi. Yeah, it's actually tricky. Yeah, we can schedule another time to discuss about that. Let me just highlight something Paisha was mentioning. Inini kukambani ndikusenza ne my blood brothers, and sometimes employer hama because in Africa hakuna mabasa. Pane issue ye recruiting and retrenching, kana kuti recruiting and firing. Zvinoita ndezvekuti pakuemployer paya pakada kuti business yako rive successful. Don't use nepotism kana kuti uyu munhu ndomuziva. Advertise and look for expertise. Kana muchida HR, employer HR. Kana muchida accountant, employer accountant. And then once you do that, vanhu vanoziva basa ravo, mova pama policies, guiding policies. Because munhu woga woga kuti ashande anoda guideline kuti anashanda sei, how will they make my decisions. Right now inini ma establish data business redu, it's very rare to find me ndichipindira nyaya dzemari. I just oversee. I receive my reports, we go for my meetings, I do my check-ins to zviri kufamba sei. But pane vanhu vanotori employed vanoita vari kuita basa iroro. Saka it's very important. And then panyaya yekufaya munhu apa, kudzinga munhu kunonetsa. You should be prepared kugara uri kulabor court and all that, because zvinoita yazvoti munhu paunomudismissa chero mamuchiwirirana sei madova ma-enemies, hamuchawirirani. I've seen that. Those are the things that tinokwanisa kuzodiscuss in another time, or even nyaya yekuti iro business chetero unoritanga sei. How do you start the first step kuti inida kutanga business unoritanga sei? Right. Because according to what you are saying, it seems as if you have started quite a number of business. Because I think I saw my 7, 8. So obviously, money experience yekutanga kuti ndakutanga business. Yeah, iyo inyaya hombe kuti as long as tiri lockdown zvapo hatina zvokitanzwa nekubika nekuona makatunzi, saka mukatotisa pacourses zviteti tombovarairwa. But as soon as the lockdown is finished, I really get time. Ndine vanhu vanondifollowa pafacebook vanozouya kuinbox vachida kuita vachida kuinquire. Sometimes I feel very bad kuti ndikutadza kubatsira vanhu ava nenyaya yetime, but munhu sho anenge auya senziyeli achida kunzwa kuti angaita sei. But now kana takavhura tiri kubasa, time yachona hainyatsobatika zvakanaka. I'm very busy. Saka lockdown ichiripo, saka tokuwanai tokutrai mangwana kana kuswera mangwana tomboendera mberi nenyaya iyoyi. Because ndauyatsodzisa inini ndakatomboitawo musana ndakatanga ndicharohwa ndikati but munhu anenge asiri kuproducer zvaunenge uchida, like anenge asiri productive, saka unenge wafanira kutomboti shamwari kauya nawo sheding you off. But yei kundai unoziva kuti chii here pakudzinga munhu basa, hazvifaniri kushandisawo ma-emotions. Let me tell you a very proper procedure. Kana munhu aita incompetence, use the HR office. Kazhinji hazvidi kuti isu sevaridzi vemabhizinesi tinge tichidhila nevashandi, because look, with me kana tiri kucompany, my power is too much. I can tell you kuti futekibva pano handichadi kushandi basa, watodzingwa ona kunoreva otherwise chanoita kwaungoenda kulabor law. Saka I encourage always my employees kuti kana mune nyaya dzenyu ma-grievance nechi, go through the HR office. Then kana mune nyaya yekuti munhu aita misconduct, kana mida suspendai munhu, follow the procedure, momudana for hearing, ogara onzwikwa munhu, musamubunyikidza. Ipai munhu free platform unyatso kutaura nyaya yake, and kana pane chipande chanenge aita chinongobuda. Then kana mava ne-evidence munhu osaina paper kuti aita misconduct, kana mhosva yake ichiita kuti apuwe warning kana kudzingwa basa moti modzinga munhu basa. Saka ipapo munhu ave very careful. Aushandise my emotions, ayo shamwari we
ndakakuita marketing manager kana ndakakuita sales rep hauna kana client wambouya naye unongoya pamba uchitora mota yangu uchidira fiwo woenda unotsvaka makastoma usora uchitendera uchitsvaka mabhebhi futseke you are fired ukadaro ukadaro thank you so much. I've seen some people watching the teacher's show. Oh, thank you so much, my sister, for watching. You know, she has got a very, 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 very helpful channel. You can go and watch. Funny channel has the teacher's show. Please go and watch channel here. Then I make sure that I get some time to watch and learn quite a number of things. I don't know, anything. Go and watch the teacher's show. Thank you so much, Mkoma Barnabas. You know, I believe we have learned quite a number of things from what you have been telling us. Because now it's almost an hour, so I think this is a nice. Mkoma Sundaya. Maita basa mambotaura nevakomana vekupfudza mombe at least tambobudoka pafacebook zvinene hakungangobudi vanhu vahombe chete kamombopota muchitora isusu vakomana vanofudza mombe handiti mabhiridha nemabhiridha something like that. Nice, Ngoma. Thank you so much. I really want to appreciate you. Those are, like I said, Bebe, but that's those are you've got a very, very, very busy schedule, but you managed to get a hold of you. Some of the things. So next time we really want you to come and tell us my business. Ndotanga sei business and even kunyatsokusha because pana mambo kuti zvakafanira pamatara nyaya kuti unoenda via the HR office aditi but sometimes panochitanga business rangu tetisina HR office tetitotanga ndine HR ndiri zvese ndiwe HR ndo I think even in my case ndichitanga tatiri tu inini brother saka but it's funny usati wakata I know we are now finishing when we started tatiri tu anditi let me tell you one thing taita ma reports plus yangu ndo yaisera iri pakaunda ichitengesa yaita mareports ezvinhu zvinoya zvichibvunzwa zvatisina mustock maprice evamwe nemagudzo atiri kutengesa nelow profit or whatever iniwo ndainyorawo mareports angu emasuppliers nekwatingawana zvinhu nemaprice atiri kuorder nawo maorder price ataizocombina that report toona kuti which is which but then tatisina HR officer which means I was acting all the roles. And pakadao pari difficult now because you are the HR and ndiwo uri employer ndiwo uri kufire ndiwo muridzi saka ipapo pari difficult. So yeah, we need kuti tinyatsonzoo the journey kuti tinoita sei zvonyatsofamba sei. I'm seeing some people who are saying, Hansi, you are such a humble guy promoting other channels. Oh, all right. All right. Thank you so much. Hansi, nice teaching elder. Say kudai tukudao vamwe vakaita naijo chanakira. Yes, yeah, we will try to get in touch because guys, munoziva vanhu vakuruka vamubatikidze mhani but tichaedza. But we really want to thank you Ngoma Barnabas and vanhu vakawanda vanogona kubatai pa Facebook handiti. Mahandles enyu anoti pa Facebook Barnabas Marambire handiti. Yeah, but ndine Facebook page rakanzi B Marambire. B Marambire. Yeah. Right. So pane Facebook page rakanzi B Marambire. Let me try to add the comment B Marambire. That page talks only my topics a business. Arina dzimwe nyaya iroro. Zvongori business. All right. Yeah. So rakanzi B Marambire sezvi zvandise munyoro ndaita uyani. With a full stop panadzia. All right. So go and check B Marambire pa Facebook, guys. And you click paganzi B Marambire, you want to like a page, you'll be seeing quite a number of bosses. I have been following him. Like I said, very out from 2017. I follow about that. Because I know he's teaching a lot of things. So you will learn more and more things, Imapo, and he's sharing his journey and the lessons that he's been getting in his business and all that stuff. So just make sure you follow him. Kopa Instagram murukande. Instagram iripo but inongore ma pictures. Sandasvika kweko. Nana Twitter. I have a Twitter account but I think I've not been using it much. All right. No problem. Thank you so much, Ngoma. We will see you. I think Mangwana also. We will be updating you guys with the Twitter.
We will schedule another one so that we can talk about business. Unotanga sei business. Toti vanhu vatange mabusiness. Like I said, gore rine ramana toti munhu azoto ndakadzidza zvakati paYouTube channel yaKundai Chitima. Noti kuti techingotaura nyaya dzekuti ndingazodai techitaura dzisidzo but toda kubatsirana futi. No, it's okay. Cool. Right. Thank you so much, Baba. All right, Paripo. All right.